Ini ndiri murume ane 25 years. Ndakaroora and ndatone mwana. Dambudziko rangu ndinorota musikana wandakadanana naye ndiri form 4 7 years ago. Ndinomurota every day. Ndakamborota tete vacho vaaigara navo mazuva atakadanana vachitichatisa kuseri kwemba tiri 3 chete. Ende vakashaika last year. Ndaiti zvavafa zvichapera, but hapana kana chiri kumbochinja. Sometimes ndinorota achindidadira, ini ndichimunyengerera. Sometimes ndinorota achiuya kwandiri achindimhanyira, tombundikirana, ndichinzwa kumuda nemwoyo wakaperera, sezvandaimboita mazuva edu ataidanana. Pose pandinomurota tinenge tiri kuchikoro, hama 1 chaiwo. Iye akatoroorwa ari pamurume wake, ende takaguma kuonana patone nguva chaiyo chaiyo. Kumuda handichamude, ende ndakasvinura handimbomufunge, but ndinomurota. Last year ndakambomubvunza kuti asi pane zvawakaita here. Akati hapana. Ndikati asi uchandida here? Iwe uine murume? Akati handidi kukuona pedyo neni. Otherwise mawana angatotanga. So please good people, ndibatsirewo neruzivo rwamungavawo narwo pamusoro penyaya yakadai. Thanks kune vachabatsira.